Mukomana Shemuri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchizoposta nyaya yangu makaviga chitupa changu. I hope kuti kwamuri ikoko kutsvene zvekare ndichikwazisa nedare renyu rose. Mukoma kunoku zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tine mari yatakashandisa. Zvino mukufamba tiri kuudzwa kuti mari iyi kana tichida kuidzosera kuvaredzi vacho tinofanira kuti tinge tichiidzosera yakakwana. Zvakaitika ndezvekudai, ndine mwana wehanzvadzi yangu uyo ari kuSouth Africa. Ndichamuti tapiwa mukomana ane 17 years. Ndini ndiri kugara naye, saka takavhunduka patakawana tapiwa ainge aine mari yainge ichisvika $30,000. Mari iyi takatanga kuishandisa last year tikatenga mastendi maviri. Mushure mekunge mwana tamutorera mari iyi nechisimba tikati tava kuenda nayo kumapurisa. Akaonekwa nemurume wangu achiverenga mari ndokubva tachizomudaidza. Zvaakazotiudza zvacho takatanga tichiita zvimwe kuda ari kunyepa, tikati tichazoona pamba pasvika mapurisa. Vabereki vake hanzvadzi yangu variko kuSouth Africa havana kutokwanisa kutouya kuno kuZim, saka mwana takamuudza kuti tichakuchengetera 10,000 ndo yatichazokupa kana wasvitsa 18 years. Izvi tiri kuzviitira kuti asazoudza vabereki vake kuti ndo zvakaitika. Saka mari iyi ainge achiiverenga achiiwandisa pasi pemubhedha wake painge paine box rimwe remasneakers avo ainge akabva mukutenga. Ndo pandakatanga kususpekta kuti mwana uyu anenge ane madhiri avo ari kuita. Ndokubva tachizomuwana aine mari yakawanda kudaro. Takamubvutira mari ndobva tachizotenga mastendi. Sofa takatenga mastendi maviri. Saka takamutorera zvekare foni iyo yandainge ndakamupa kuti ange achimboita homework, asi iye ainge ava kuita zvekujoina magroups esatanism. Akabva ati tarisai muWhatsApp kana muri kufungidzira kuti ndiri kukunyeperai muchifungidzira kuti maybe ndakaba mari. Zvandakaona muWhatsApp imomo nanhasi uno ndiri kutadza kana kuzvikanganwa. Tapiwa ainge ari mune rimwe group rakanzi secret WhatsApp group. Group iri rine profile picture yevarume vanoratidza kuti maNigerian. Varume ava vakapfeka magemenzi eblack vachiratidza kuti ivo vanhu vanoita zvesatanism. Uye zvekare ndakaona kuti vanhu vainge varimo vazhinji vacho havasi vemuno muZimbabwe. Saka ndakamubvunza kuti grupu iri wakarijoina sei. Iye anoti ndakasangana nelinki racho pandainge ndiri paindaneti ndichitsvaka kuti ndingawana mari sei. Ndobva achizowana link iro raakazojoina akabva achizopinda mugrupu racho resatanism. Saka tapiwa akatiudza kuti isu tinoita zvekutengesa mabody parts evanhu. Ndikamubvunza kuti saka wava kuita zvekuuraya vanhu here? Iye akati kwete, hatisi kuita zvekuuraya vanhu, asi zvatinongoita ndezvekuti mugrupu umu hanzi mune vanhu vane mari, vamwe vacho maZimbabwean, hanzi ndo vanozotengesera maNigerian mabody parts. Uye zvekare iye anodhila neumwe murume neumwe mukadzi avo vanofamba hanzi neBenz. Vanhu ava hanzi havasi vanhu vechikuru stereki, asi kutoti vanhu vane mari. Basa rake nderekuti anofanira kuti ange achitora vana vadiki mumalocation, then obva achizovanyengetedza nemasweets nemabiscuits, obva achizoenda navo muHarare muCBD. Angava ari masikati akakwanisa kana kuenda nemwana wemunhu muHarare muCBD onomusiya mutauni. Iye ari kuti ane vana vaviri avo vaakaenda navo akanovasiya muHarare muCBD achizopiwa $30,000 inova iri mari iyo yatakatoshandisa. Akati anovasiya panzvimbo iri pedyo neAfrica Unity Square, uko hanzi kunozoya imwe motikari inenge iri Mercedes Benz inenge isina manumber plates. Hanzi anongovasiya ipapo panenge pakamira motikari. Vanenge vatomupa mari. Kana vamupa mari vobva vatongotora vana vaya iye obva adzoka kumba. Saka ari kuti ndiyo mari iyoyo iyo yaakapiwa paakazviita.
mari yacho takaishandisa. Apa tiri kufamba mun'anga, tiri kuudzwa kuti vanhu ava masatanist, ndo basa ravo ravari kuita. Vari kuda kuti vange vachiba vana, vatori nenhamba yevana vavari kufanira kuti vange vachizoba muno muZimbabwe mugore ra2026. Izvi akatiudza, it was last year, achiti patori nenhamba yakatonyorwa pasi kuti kunofanira kuzova nevana vanozongonzi vakashayika, vakatsakatika. Iye akati vana ivavo vanozoendeswa pasi pegungwa. Zvino takatora mari tikaishandisa because patakawana mari iyi iri murumu umwe maanorara, mumba mainge musina kana chinhu, tainge tangoswerera mangai muswere wese wezuva. Takabva tatora mari tikabva taenda tikabva tachizonotenga zvokudya, tikatorarira matekaway zvezuva iroro. Mangwana acho makuseni, mukomana Shipamba pakange paine vanhu vakawanda avo vainge vauya vari vanhu vezvikwereti. Vakaita sekunge vainge vatoudzana kuti handei vanhu vaya vava nemari. Saka takabva tachizobhadhara zvikwereti, tikatenga magroceries, uye zvekare tikabva tachizofunga kuti tinge tichizoita zvekubhadhara mastand. Iko zvino zvomukomanashi tiri kufamba nekuti pane zvimwe zvatiri kusangana nazvo mulife medu, zvimwe zvandinotya kuti ndikazvitaura pamhepo maybe tinokwanisa kuzopinda busy. Saka takanzi kuti tisaramba tichisangana neizvo zvatiri kusangana nazvo. Tiri kufanira kuti tinge tichidzosera mukadzi iyeye nemurume uyo akapatapiwa 30,000, mari yavo yakakwana. Zvino mari yacho takaishandisa, ende kwekuti muZimbabwe unganzi unokwanisa kuunganidza mari inosvika kuma20,000 inova iri mari yatakashandisa, hakuna kwatinokwanisa kuiwana. Murume wangu ndakati ndichitaura naye nezuro chaiye, takati tichitaura nezvayo nyaya iyi, murume wangu akati ndiri kuda kuti Tapiwa ange achitaura zvakare nevanhu ava, neniwo ndinge ndichipindawo muchigemu chacho, tongozviitawo kana 2 kana kuti 3 times. Iye ari kuti kana tikapiwa 30 yekutanga topedzisa dzimba dzedu idzo dzatiri kuda kuti tinge tichizodzipedzisa iro rinogore, tobva tachizoisa maloja. Then tikapiwa zvakare imwe 30 tobva tatsvaka business rekuti tinge tichizoita. Iye ainge achiti kana tikawana makombi edu tobva tamaisa parodi, zvinhu zvedu zvinobva zvatongoita bho. Saka handizivi mukomanashi kuti ndoita sei. Nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinongovhunduka pakati peusiku, ndobva ndaona mumba munenge muchiita sekunge munenge muine chiutsi, kuita sekunge munhu anenge azama kumbobatidza moto mumba ukasabvira. Saka chinenge chingori chiutsi zvokuti ndinotomuka ndichitokachidziwa nechiutsi chacho ichocho. Kuswera nezuro takatonzwa munhu ainge achirova madziro, achiita sekunge ainge achirova madziro nezvibhakera. Uye zvekare murume wangu anorota achidhiraivha motikari yeblack inenge isina manumber plates, but kwacho kwaanenge achiinda iye anoti kunenge kuchipisa zvisingaiti, anogumisidzira ava kutodikitira. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Ndingangoti advice chero yamunenge mandipa ndinongogamuchira. Kune vanoda kujaja, you can judge me, you can just think about it. Mukoma, kana muchidawo ndinokwanisa kukupai mafone numbers evanhu ava, kana kuri kunzi munenge muchida kumbovaedzawo moona kuti zviri kutaurwa naTapiwa ndezvechokwadi here, kana kuti ane vamwe vanhu avo vaakabira mari. But pandakatarisa mufoni, foni iyo yakazongodzima mukoma, ndakatoona kuti vanhu ava zvechokwadi vainge vachitotaura naye Tapiwa vachitomubvunza kuti wavepi, but mafone numbers avo tinawo takamasevha, nekuti murume wangu ari kuti anoda kuti tinge tichizotaura navo, toitawo izvozvo zvekupota tichiba vana tichingoendesa mutown. Hanzi vana ava vanozoendeswa pasi pegungwa. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, kuti hamusirimi here muri kuita chigemu chacho ichocho chekuba vana.
pamwe munenge murimi zvenyu munenge muchipota zvenyu muchiba vana ivavo then mobva machizonopa kumasatanist muchida kungonzwa henyu pfungwa dzevanhu but kana murimi muri kuita zvinhu zvakadaroka pakaipa ngatitaurei navo mucomment section vatete ava. Nyaya yavo haisi kunyatsokunzwisisika. Ndinoona sekunge it's either vane munhu uyo wavakataura naye akavaudza kuti kune vanhu vari kutsvaka vana, saka vari kuda kutanga vambonzwa kuti kana zvichiita hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadei zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Mainge muri mugore ra 2008 pandakaita zvinhu izvi, ndipo pandakabva ndachizopfuma muZimbabwe. Kuti unge uchinzi wapfuma panenge pakaipa, hunge watokwanisa kutopinda mumadhiri. Mukomanashi inini ndainge ndichishanda kuBeitbridge, ndainge ndichiitawo zvemadhiri sezvainge zvichingoita munhu wose, nekuti makore iwawo upenyu hwainge hwakaoma. Kana muchiri kurangarira, ndiyo yainge iri nguva yemaelections. Zvinhu zvakati zvakaoma kudaro kuchiitika mhirishonga, saka pane umwe politician akazofa zvake. Handiri kutaura zita rake sezvo ari munhu akafa, vanoti anenge afa anaka. Saka mukoma ndakabva ndachizofonerwa. Pane umwe mukomana akandifonera from Harare akandiudza kuti painge paine motikari dzaSHEF dzainge dziri 3 dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizobuda muZimbabwe dzichienda kuSouth Africa, saka vainge vaine musoro wemunhu. Ndakashamisika ipapo pandakareceiva phone call, ndakati zvimwe kuda maybe it was a mistake. Saka zvechokwadi ndiri pashift kudaro, because vakatondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitogara pabasa, saka ndakatorova 24-hour shift yangu. Saka motikari yacho yekutanga yakati yasvika, ndokubva vataura neni vakandiudza kuti painge paine dzimwe 2 motikari idzo dzainge dzichiuya. Vainge vachida kuti ndenge ndichivabatsira kuyambutsa motikari idzi kubva kuZim side kunosvika kuSouth African side. Ndainge ndiine umwe mukadzi uyo wandaifambidzana naye aigara muBeitbridge, aizivikanwa kuSouth African side, aiwanzo kushandisa mapofu nezvirema kana paine zvinhu zvavanenge vachida kusmagla kubva muZimbabwe kuzviendesa kuSouth Africa. Kudhara mavhenda aitoyambuka, vaingonyorerwa zvimakadhi votoyambuka votoenda kunotenga kuSouth Africa vobva vachizodzoka. Vakandiudza kuti musoro wemunhu uyu ainge akapondwa uko kwainge kuchikampena ivavo minister, saka vainge vakapondesa munhu uyu because ainge aine masecrets akawanda ainge achiziva pamusoro pavo. Awa ainge ari masecret ekuti vaikwanisa kuzotobviswa kana mupati umo mavainge vari, because vaitopota vachidyidzana nevamwe vanhu vekumaopposition. Saka pavakaona kuti mukadzi uyu ane zvaari kuziva pamusoro pavo, vakatya kuti kana akangoudza vanhu then vanobva vachizoshaya pekudyira, because vazhinji munongozviziva kuti vanodya nekuda kwepolitics. Saka mukomanashi vakandiudza kuti musoro wemunhu iyeye wainge wakaiswa mubhuti remotikari, ndokubva pachizoiswa spare wheel pamusoro. Vakati vainge vasingadi kuyambuka zvakadaro nekuti vainge vachitya. Saka ndakabva ndachizotaura nemukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye wemuBeitbridge, akabva achizoti musoro uyu taifanira kuti tinge tichizouisa mumasaga tobva tauputira nejira dzvuku iro raifanira kufamba rakagumana nawo musoro iwoyo, because kwainge kuri kurasirira mweya wengozi kuburitsa kubva muZimbabwe kunourasirira mumasango ekuSouth Africa. Ndozvavainge vakaudzwa nen'anga yacho iyoyo. Vakaudzwa kuti munhu uyu akange akatodyiswa mushonga achiri mwana mudiki, mushonga wekuti kana akangopondwa anobva atotanga kutomuka, uri mweya wengozi yekuti unenge usingakwanisi kuzotsipika ngozi yacho. Nekuda kwemari ndakabvuma mukomanashi, ndokubva tapiwa mari. Saka mukadzi wandainge ndichifambidzana naye akabva achizodaidza mapofu nezvirema
izvo zvaainge achishandidzana nazvo ndokubva achizozvipa mari. Akati ndoda kuti mabhegi angu awa ange achitakurwa kuendeswa kuSouth African side, ndokubva tayambutsa motikari zvakanaka nepabhodha, vakabva vachizoenda vakabva vachizonomirira motikari kuSouth African side. Ndakazofamba nemapofu iwawo mukomana achibva kuZim side kunosvika kuSouth African side, ndokubva vachizoisa mabhegi aya mumotikari dziya dzainge dzakamira kuSouth African side. Izvi ndo zvinhu zvandakaita. After ipapo ndakazopiwa futi mari, ndakazoretire 3 years after that, nekuti ndakazopiwa imwe mari yakawandisa. Minista ivavo vakauya kumba kwangu kuGweru, ndikashamisika pazvakanzi vari kuuya kumba kwangu. Ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa, but mukoma vakazotouya, vakauya zvavo vaine motikari yainge isingatomboshamishiri, ende vakauya huri usiku ndokubva vachizondipa mari. Vakandipa mari yakawanda. Mari iyoyo yainge yakawandisa zvekuti ndakakwanisa kutenga bhazi mukoma, ndikaita mari yakawanda ndokutoretire kwandakaita. Ndo secret yangu mukoma, zvinhu zvinongogara zviri pasi pakadzikadzika pemwoyo wangu. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ko kana kuri kunzi pandichafa, ko kana ndikazosangana naye mukadzi iyeye uyo akapondewa, then inini ndikabva ndachizoshandisa chigaro changu chekubasa kuti musoro wake unge uchizoburitswa muZimbabwe, kuitira kuti asazoramba achingomuka semweya wengozi. Inganzi ingozi ingaripika here iyi mukoma kana kuri kunzi ikatanga kunetsa? Iniwo mun'anga handibvi, nekuti ndinenge ndichitoedzawo kutoti ndinge ndichizviprotecta. Hama dzangu dzinotozviziva kuti mudzinza mune nyaya irimo. Pavanofamba vanongoudzwa kuti pane mumwe mukadzi ari kuSouth Africa ari kuchema. Saka vazhinji vanoti kana vakaudzwa nyaya iyoyo vanobva vatoti maprofita enhema atanga, hatina hama yedu yakafira kuSouth Africa. Kana ndiripo ndinenge ndichitonzwa hana inenge ichirova, because ndinenge ndichitozviziva kuti muprofita haana kurasika patsananguro dzake. Ane munhu waari kuona zvechokwadi, ari munhukadzi uyo anenge achichema ari kuSouth Africa. Asi paanenge angorasika ndepekuti haisi hama yedu, asi munhu uyo ane musoro wake wakapfuurawo nemumaoko angu, nekuti ndainge ndichida kuchengetedza basa. Hapana zvandaikwanisa kuti ndige ndichiita panguva yacho. Munozviziva kuti kuma 2008 upenyu hwainge hwakaoma sei, tose tainge tiri pakutsvaga, uye zvekare nefear. Kana kuri kunzi zvikanzi ndichazotongwa naMwari, ini handingambotyi kunomira pamberi paMwari ndovabvunza kuti saka mainge muchida kuti ndinge ndichiita sei? Mainge magara mutori nehondo munyika nekuda kwezvematongerwo enyika zvainge zvichiitika panguva iyoyo. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaramba, ndaizongopfudzwawo upenyu hwangu sezvakangoitwa mukadzi iyeye. Handiti ainge aine masekireti avo aainge akaziva pamusoro pevakuru vekuti dai masekireti avo akabuda pachena, vangadai vakatourawa, vakatobviswa pazvigaro nekuda kwezvavainge vachiita, vachipota vachidhoneta mari nerweseri kune vamwe vatungamiriri vainge vachitungamirira mamwe mabato ainge achipikisa makore acho iwawo. Saka mukoma, ina handioni sekunge ndiri munhu anganzi ndakakanganisa, handizvionisa izvozvo. Ndakaita zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita panguva yacho iyoyo, kuti ndinge ndichizviprotecta inini nekuzvichengetedza pabasa, kuchengetedza upenyu hwangu. Dai ndainge ndisina kutora decision iyoyo, pamwe ndikadai ndiri murombo ndichiri kungoshanda as a civil servant. But pandinenge ndakatadza, ndinongoti Mwari wangu sorry, zvakaitika not because ndainge ndichida, uye zvekare maoko angu awa akachena nekuti handina kana kumboubata musoro wacho, ende handina kana munhu wandakambouraya. Saka zvikauya kwandiri ndinenge ndichingoti mamhepo go back to sender. Ndiyo secret yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi maoko angu akachena,
tingati maoko avo akachena here? Ivo vakatozviziva kuti pane musoro wemunhu uri kufanira kuti unge uchizodarika nepabhodha apa musoro uyu hanzi wainge uri musoro weumwe mukadzi ainge akapondwa nekuda kwekuti ainge aine masecrets avo ainge achiziva pamusoro pevamwe minista. Zvakangooma hazvo vedway. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ini hangu maonero angu kunyange makatya kuti maikwanisa kuzourawa, ende zvechokwadi kuurawa maikwanisa kuurawa because secret iyoyo haisi secret yekuti vanhu vangangosheya neni secret yakadaro vokusiyai muri mupenyu kana kuri kunzi mainge makaramba kuti munge muchiita madhiri iwawo, but maoko enyu haana kuchena. Munofanira kuti munge muchitoreurura because mweya uyu sezvo uri kudzungaira uri muSouth Africa, musoro kwawo mutumbi kwawo, one day muchazongonzwa chaputika kuZimbabwe ikoko. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi mukomanashi kumazowe ukasaromba hauhwene, unongogara uri munhu wekungonudzwa chete. Inini zita rangu muchanditi Zvibo, ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndakatanga ndichiri nedzungu, ndava ne15 years ndiri muchigemu ichi, ndakazoromba 10 years mugemu. Ndakaita nguva mukomanashi ndichiita zvekusponza vakomana. Ndainge ndisingazvizivi kuti vakomana vane chitsotsi chavanoita chekuti unovasponza kusvika vasvika palevel ravanenge vachiona kuti kana vakakunudza ivo vanozongoenderera mberi nebasa. Iwe sezvo unenge uri murungu, hapana paungazombodzika mumakomba. Ndainge ndagara hangu ndichida kuita zvemining. Ndakati ndiri kuSouth Africa tikagara pasi nemudzimai tikabva tati tiri kuda kuita izvi zvekusponza mamaini nemudzimai, tikabva tachizowirirana. Takatora mari dzedu mukoma dzatainge tiinadzo nekuti tainge tashandawo kwemakore akati wandei tichishandira umwe womurungu ainge aine mwoyo wakanaka, ndokubva achizotipa mari dzedu dzemapenjeni tikabva tachizodzoka kuZimu. Saka ndakabva ndachizotanga kuita zvekusponza. Loss yandakaita ipapo mukoma unorara wakapfeka bhutsu, asi ndinoda kutenda Mwari nekuti ndakasvikawo pakuzofambawo neRange Rover nekuda kwegoridhe. Goridhe rine mari, asi kutoti unge uchinzi waita mari negoridhe hunge watoshandisa mishonga, nekuti zviri pasi zvinotongowiriranawo nevanenge vakarara pasi, ndiko kuti vange vachikuzarurira. Ndakabhuroka mukomanashe zvekuti ndakasvika pakuita mugorokoza, kupinda mumakombawo nekuchera nevamwe, apo ndainge ndimbori munhu ainge achitonzi ndiri murungu. Saka dzimwe nguva mukoma taikwanisa kutongochera kana zvekusvika kuma50 meters underground musina kana gram rimwe chete, ende tichitoshanda kudaro vamwe vanhu vainge vachitofiramo mumashafti nekuti munenge musina mishonga dzamunenge muchishandisa. Ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga iyo inobatsira makorokoza akawanda. Kazhinji kana munhu akanzi anenge abvondokerwa nezvekwake, anenge akatotadza kutevedzera mhiko, nekuti kumazowe kune n'anga dzinotogara mumakomo dzinobatsira vanhu vanenge vachida kuti vange vachizorombera chikorokoza. Saka ndakatoudzwa nevamwe vakomana kuti mudhara kana mukasaromba hamuhwini, ende muchangoramba muri munhu anenge achingotambudzika. Saka ndakazoenda kun'anga mukoma. Ndochokwadi, ndasvikako kun'anga ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu wetsigiso, munhu anenge ari padhuze saneni, kana kuti mutorwa anenge ari innocent, anenge asina kana chaanenge achimboziva. Saka ndakabva ndachizotanga kutsvaka, ndikaziva kuti kana ndikasazviita ndichangofa ndiri rombe. Saka mukomanashe ndakabva ndachizoronga tsaona yemugodhi. Mugodhi wangu ukabva wachizodhirika. Apa painge paine zvimwe zvivapfana zvainge zvirimo. Zvivapfana izvi zvakadhirikirwa nemugodhi. Pane one akazofirapo pasi ipapo, akatsemurwa musoro nematombo, ndokubva achizoburitswa. Saka kufa kwake ndiko kwakaita kuti ndinge ndichizofa
pfuma mushure mekunge afa. Goridhe mukoma rakatanga kutongobuda ende alluvial gold yakaita kutsetseka ndo yainge yongobuda chete. Uye zvekare ndakanzi pose patinotanga kuchera kana tamboenda kuzororo ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizvicheka nereza. Kana ndazvicheka nereza then ndinobva ndachizosvinira ropa iroro mumbiya ndobva ndageza ndiri padhuze negomba iro ratinenge tava kuda kuvhura. Zvekare hativhuri gomba ndisati ndaita mhiko idzi, ndinodziita huri usiku. Uye zvekare mwedzi wega wega ndinofanira kuti ndinge ndichiita kabira aka mukomanashe ndinokwanisa kungokaita ndiine vamwe vanhu vepadhuze, vamwe vanhu vanoitawo futi zvokusponsa migodhi vandinotoziva kutoti nhingi nanhingi vakaromba. Saka tinokwanisa kutongoenda kana kupurazi reumwe wedu. Kana taenda kupurazi reumwe wedu then tobva tatongonoita mhiko dzedu, tobva tatongopira paya tichitopira zvikwambo zvedu. Kazhinji tinenge tichifanira kuti tinge tichiuraya bhuru, saka tinowanzokuchinjana kuti iwewe mwedzi unoyu tichaenda kupurazi kwako, mwedzi unotevera tinenge tiri kupurazi ranhingi. Izvi tinofanira kuti tinge tichizviita mwedzi woga woga. Mukoma, pasina kuromba ndinokubhejerai kana muchida kutambisa mari chimboendai kumazowe munge muchimboedza kuti munge muchinoita zvekusponsa makorokoza muone kuti hamunganyuri here. Unless kana utori nemushonga, kana uine mushonga vanhu vanenge vachikutya, hapana pavangazomboti vachera vasvika panenge paine bhande then vobva vachizotanga kukuudza mastori. Ndo reality iri paground. Kana kuri kunzi unenge uchida kuzoitawo zvekusponsa izvi, unofanira kutoti unge uchitozviziva kuti ndo reality yacho inenge iri paground. Whether you like it or not, uchazogumisidzira watongoromba whether blue or red. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi whether blue or red unozongogumisidzira watongoromba chete. As long as ukaita zvekukorokoza nezvekusponsa hanzi unogumisidzira wazoromba. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndakabhadharwa $300 ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipisa matakishopu eumwe mudhara uyo ainge aine zvimatakishopu zvake. Handingatauri hangu kuti zvinhu izvi zvakaitika gore ripi uye zvakare zvakaitikira kupi. Saka ainge ava kutanga kubudirira, ainge ava nezvimatakishopu zvake zvakati wandei. Ndainge ndichiitawo zvekutengesa makore acho iwawo, but ndainge ndichishandira umwe munhu aiva nezvimatakishopu zvake. Vakabva vachizoti mudhara iyeye ainge achibudirira because ainge achishandisa mishonga, ainge aine divisi rekuti zvatainge tichitengesa maprofits ose ainge achizoenda mudura rake. Ndakabva ndachizopiwa $300 ndikanzi ndinge ndichienda kunodira petrol pazvimatakishopu zvake ndobva ndazvipisa. Izvi ndakazviita nezuva rimwe chete, asi hwainge huri usiku. Ndakatofamba nemwana wemudhara wacho iyeye uyo akandibhadhara $300. Tikatanga kufamba mukoma tikapisa zvimatakishopu izvozvo one after the other. Mudhara iyeye akazofa nehigh blood pressure uyo watakapisira zvimatakishopu zvake. Mukoma, ndiyo secret yangu yandiunza pano. Ndinotya kuti ndinge ndichikuudzai zvose zvakaitika in detail because maybe kunenge kuine umwe munhu anokwanisa kunge achiiziva nyaya iyi ndikazotoswera zvangu ndava mumaoko emapurisa. But kunyange hangu ndakazviita zvinhu izvi, I know kuti zvinhu zvatakaita zvainge zvisina kunaka, uye zvekare nekutyora mutemo kwatakatoita kupisa maassets emunhu nekuda kwegodo. But mukoma,
kana munyika muine nhamo vanhu munozongogumisidzira mava kungoita yese yese. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndichishandawo basa rakanaka, handimbofungidziri kuti ndainge ndichazobvuma kuti ndinge ndichizoitiswa iyoyo yandakaitiswa. But zvinowanikwa mukoma, ko tingagoita sei? When you post my story muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section zvakangooma. Hanzi ndinotya kunyanya kuita too deep, nekuti maybe panenge paine vamwe vanhu avo vanenge vachiziva more nezvayo nyaya iyi. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.